Vana vangwe gore negore amo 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 vana vangwe gore negore. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Rangu zita ndiPraise Zingwena Masivanda. Chiri fani nhasi ndiMasivanda, ini ndiri Shumba. Nhasi uno tauya kuna Sekuru Shumba. Shumba. It's lion affair. Panoti zveshumba ende panofamba shumba, panosvika shumba munongozwa pane pasina kumira zvakanaka. Munotondera takauya, tadzoka zvakare mumusha magomba rashama pataiti dai gomba iravharwa. Tadzoka zvakare paya makapedzisira kuona vainzi ndivo varoyi vakati, "Imi sekuru, prove it." Ndakatora kwani ndinoroya ini? Vakaramba. Nhasi uno isusu toda kungotarisa zvinopfuura nekwavari futi here ivavo, nekuti avana sekuru havazivani. Havatozivani. Vachabatwa futi here? Ameno, regai tione kuti Sekuru Shumba vachazvifambisa sei apa. Tati kwauya chi shumba nhasi. Ehe, ndo chirongwa chatinacho muzuva ranhasi. Regai tione zviri kutora nzvimbo. Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Amo vana vangwe gore negore amo vana vangwe gore negore amo vana vangwe gore negore amo vana vangwe gore negore. Redaidzai machinda anorwa hondo, machinda we hondo, machinda, machinda hondo, machinda, machinda anorwa hondo pamuchapa hondo, machinda, machinda hondo, machinda we hondo, machinda we atimbei. Nditori wallet yangu apa. Ah, izvo handizvitadza. Munozivana baba muroyi? Pane muroyi here? Pane muroyi here pano? Pane muroyi here panapa? Kana uroyi hwokunzi hanzi ndakazibatiwa kwasekuru nhengi uko, kana kuti kwagogo nhengi, kana kuti muprofita akauya achitaura kuti inini ndiri kuroya. Ah, ah. Inini handiprofitiwe nemunhu kuti ndiri kuroya. Ini ndototaura ndoroya. Indoroya inini ndiri pana. Pane mumwe here, sahwira wangu kana bhururu wangu, anoroyawo zvandodi zvandoita? Ndine challenge yangu inini yandinayo. Hatipinzane matare, handiti? Izvozvo izvi makanditi, "Sekuru Shumba, munoroya nei?" Ndotokuratidza kuti chandoroya nacho ndichipi, ichi chandakabata panapa, handiti? Ehe, kana uchigona uchibvisa odi, kana uchigona kupisa odi, upisa. Ndine zvandiri kuitira pano. Pana anoroya here? Auya atore mukono $100 uyu. Panapa hatichamupinza matare, takuenda kumba kwani kunobvisa. Ane chikwambo anoziva kuti anacho, ane nyanga anoziva kuti anani anayo, ane mushonga uri kupengesa vanhu anoziva ndinani. Sewangu inini unobvisa zvenyu ndinawo, anacho ngauya atore $100. Dakuti uroyi wokubhadhare iwewe, hauite chinhu chisingakubhadhare. Kana baba mutenge fetereza. Anamai hapanawo here akakumbirawo? Sekuru, kwedu ndoroya. Oh. Kwenyu munoroya? Eh. Mafamba nacho here chamunoroya nacho? Handina. Saka takunoitora taakwenyu. Tiri vepapi? Tiri kumboda vepanapa. Vemagomba rashama. Pana anoroya here? Anoti inini uyu mwana uyu mwana mudiki. Ini ndakaromba kudhara iyi. Kudhara dhara mwana uyu asati aberekewa. I'm 41 years. Pandiri panapa. Pandikasakudza makore angu ndinenge ndiri kuma 39, 32, 28. Handiti ka? Saka ndiri kuti ava vapfana ava ndo vatisiri kuda pano ava. Asida kutadza kuita zvatoda kuita panapa nenyaya yemhirizhonga. Right. Nei ndiri kutaura izvi ana baba izvi? Pamwe pane mumwe anongotaura kuti inini handina chikwambo zvangu but ini ndine mushonga unorema kupfuura wako. Kungondiremera kungoti anogona kungondizunguza kana kungondisheka chete. Pamwe aripo. Ah, pamwe uroyi washaika handiti baba. Munhu haasida kutaura kuti ndinoroya. Eh, but pane mumwe anenge uri nemushonga wekuti eh, anotaura kuti inini handinzvawo. Ndikarova muti uyu manhera makuseni anhasi panosvika tirokoroko muti unenge waoma uyu. Hapashaikewo ka nhaimi mungachembere zvekukundwa nei? Kana uko kwamuri uko kana ariko anongoti ah, ndakasiya tsoka yangu apa ndakati ah, vanenge vachigona vaive isu kwedu tinoti kucheza krima chawo tinoti kucheza kucheza munhu ndokwamunoti kuisa chitsinga munhu imimi kuti munomugadzirira chitsinga momurukira chitsinga momuwisira pa paroad apo akatsika chapinda mugumbo mumwe achagona kufamba negumbo akatsika chipotswa akatsika chipotswa chiri kunetsa kubvisiwa ndokwamunoti kutsinga muchigadzira madumwa amunoisa vanhu kuisa munhu chipotswa ndo zvamunoita imimi isati ise munhu chipotswa tinongokunokora ivhu rako tobata kudai zvatodhakwa Hapanawo here anondichallenjawo anoti inini ndino mushonga mukuru kupfuura wako? Tinoda kumbouratidzana pano apa vanhu vaipo. Kuti basa ratoda kuita pano apa ndere vanhu vanenge vachiriona handiti? Hapanawo here ana baba ana amai hapanawo ana gogo vangu hamunawo? So zvinhu zvandiri kutaura izvozvo Tudzira nemotikari tateguru. Izvozvo zvandiri kutaura izvozvozvo. Ndine zvandoda kuti tibvise pamwoyo papfungwa dzani dzedu. Ndaona kuti hapana muroyi apa. Saka kureva kuti kana pamaona pachabviswa bere, pamaona pachabviswawo zizi, pachabviswa ngwena, pachabviswa gudo, pachabviswa nyanga, pachabviswa mubobobo, pachabviswa tsvera pachabviswawo dzimwe hari dzakatakura zvakasiyana siyana munhu iyoyo haasi chii haasi muroyi muhere ndakazomudi ndakazomurapa urwere watinawo ndakangopawo changu chikwambo kuti aiwa mutemo wangu handishande usiku Chiteerera inini iwewe chikwambo. Saturday neSunday handishande. Chiteerera inini chikwambo. Asi kana wati hausi kunditeerera inini dzokera kwawani? Kwawakabva. Handizvo. Saka zvenyu manje imimi ndezvekushandisa usiku. Hamuzviite masikati, nekuti masikati mazviramba pana. Mukutadza kuzvibuditsa pana. Ndezveusiku. Saka kana zviri zveusiku Unoti iwewe nhasi unongoruma kumunda wako uchisakura sakura. Uri kusakurire chii? Uri kuitira kuti kana ndakuzovashandisa usiku vati aiwa anomboswera kumunda wewe. Aneshanda. Saka unoswera uchimboita kabhizi bhizi kekunyepedzera. Uchaneta kana kuti timwe dzenguva tinenge tinodarika nepauri kahobho kahobho. Saka uchamboshingirira kuti uonekwe kuti uri kushanda. Uchaneta. 4 o'clock iwe uchiuya uchigeza 5 o'clock wapedza kudya sadza 6 o'clock wapinda mumba wakuda kurara 7 chakuti takuda kuenda kubasa. Waneta. Hauchahwara here nebrain? Wamuhere. Saka takabvisa divisi rere takurapa. Wakurara 8 o'clock kusvika mangwana na 8. Saka tati zvatichabvisa muno muhuhere handiti ka? Ehe, aiwa vabereki, izvi hazvisi hazvisi zvinyowana, hazvisi zvitsva izvi. Ndezvekaucha yedu. Ndizvoka? Izvi ndezvekaucha yedu izvi. Zvaitomboitwa nevamwe izvi vasingatoite zvandiri kuita izvi asi vachitouya muchitoita navo muchitosera muchirova ngoma dzenyu motodii motopedza pungwe yese motodii motodii n'anga wenyu wazosara waakupedzisa basa rake iri raanenge akafambira asi vanhu vese vakuta chi chiremba pamusha maidziita ngoma dzacho maizviita zvivanhu zvacho saka hazvisi zvinyowani hatide kutaura zvakawanda handiti ipapa pandapedza kutaura handichada kutaurisa ndakuda kuti tiite chi Tiite basa. Saka ndikuda ane mubvunzo. Paipa hapana kubvunzwa mubvunzo. Pataurwa. Ndakutopedza kupedza kwandatoita. Ane mubvunzo ndibvunzei hamumbonyarara kudai imimi. Kana maimbondibvunza ndichangouya ndiri mutsva iye zvino izvi makundiziva motadza kundibvunza ini. Ana baba kuikanya hurangana mubvunzo. Murume uyu ngabvunze kubvunza. Kubvunza. Aiwa mushe mubvunzo varume vakuru panotaurwa nyaya dzakareba kudai idzi. Mutadza wokubvunza. Tinotongoporeswa. Poreswa chete zvakanaka. Hapana muroyi here atore mari. Ndinoda kubvisira chinhu chako pachena ka. Ora ndokubhadhara futi ndokuwedzera 50 dollars. Ndoda kubvisira chinhu chako pai? Ndokupa 50 dollars. Chikwambo chako chinenge chakushandira 150 dollars pasina 30 minutes. Ndikachibata chinhu ichochocho. Inzai. Ndikachibata chinhu ichochocho. Ndobva ndakuwedzera futi imwe apo unondichaja ndikachibata. Unondichaja zvauri kuda iwe. Ndokupa. Ndikachibata chinhu chako kuti ndachibata chinhu changu sekuru ndechichi. Ndo chese changa chichidai chidai wotopedzera nyaya dzako. Asi inini kubata ndiko kwanga uchindidi. Ndokuwedzera unondichaja manje ndachibata. Ndokubhadhara mari yauri kuda iwewe. Ndiudze yauri kuda. Ndikachitadza kuti ndachitadza sekuru ndaenda nemi kumba kwangu chinhu changu chandiri kushandisa ndechipi. Inini ndikachitadza mota iyi yakashaviwa nemudzimu iyi. Handisiri ndakatsvaga mota iyi. Iyi ndongoshandisiwa chete ndozongovhairawo nayo kana ndakufambawo pandenge ndichifamba. But haisiyani. Ndeyemudzimu ndezvemhepo izvi. Zvikwambo zvenyu izvozvozvo. Ndozvinoita kuti nditengewo chinhu chi. Eh kaka changu chakundibhadhara. Handimo kuramba kubhadhara nechenyu ichi. Ndikatadza kuchibata ndobva ndakupa mota iyi. Ndofonera imwe. Ndinozoitora futi kuno. Ndakatadza kuchibata ndokupa mota. Ndikutoka unyevenuke mwoyo kaungobuda woga. Utore mota iyi. Andoisiya iyi pana. Saka ndati haasi muchi muroyi handiti muchi murwere hapana anoroya pamuri apa asi urwere hwemanje uri kutiwo pane vane zvipo zvekuhakira ukadarika uchihwara musoro wako muwo ari pasaidi pako ane chipo chekuhakira hakira ndiye akuhwara nani iwo wapora saka ndo zvatakuita panapa tada kugadzirira namatare saka ndikuda kuti vabereki vepano tese tisumuke timire kutanga apa takaita mutsara so ana baba ana mai totangirawo paperera ana baba takaita mutsara wedu futi tisumuke toda kutanga basa toda basa ana ngadzirovera pamazuva ese ngadzirege kuchinja pekurovera ana inofanira kungorovera ongoidza hana yangu gara pamuchinja pamazuva ese hapana chachinja apa Nemunhu wacho usamire kuseri kwechii mumwe. Hanzi bata hana yako kuti hana yangu rovera kwainodii. Nongedza ari padhuze pako utaura kuti uri hama usadaro. Nongedza ari padhuze pako kuti uri hama usadaro. Haleluya! Haleluya! Ngatichei Mwari, handiti? Kuti Mwari watitire zvakadii? Zvakanaka, handiti? Eh, vamwe vakasuwa. Vakasuwa ndo vakasuwira zvinhu zvani. Asi kuti vavese tinofanira kuva nechi nemufaro. Mufaro mukuru kwatiri, handiti? Kuti Mwari watitire zvakadii? Tina sekuru pano, sekuru Shumba. Basa raakudii? Raakutanga. Munopinda mumatare muchiudziwa nhuna dzani? Hongu kana chii? Kuzvirambira, kuzvibvumira muri mukati mei? Medare, handiti? Saka taakuchidii? Nongedzera padhuze pako kuti uri hama usadaro. Uri hama usadaro. Zvatiri kuita panapa nhasi ka ndandine shungu yekuti tinyatsorova matare edu afambe zvakanaka akurumidze kupera kana kudai zvaititendera kuti tingoita zuva rekuita matare nhasi tipedze vanhu vese andi ye to vanodzokera vachidzokera vanosara vachidii ndanga ndine shungu yekuti tiite kudaro saka zvatoda kuita panapa toda kutangana nababa tisati tapinda kuna naamai. Ndozvatoda kuti titange taita handiti? Asi kana baba vari panapa vaine mudzimai wavo vari apa, baba pavanongopindawo matare vanopinda nani? Naamai. Ah, vabereki zvazviri so zvinhu zvacho. Zvinhu zvacho zvazviri so. Mudigamira tsvimbo yamutonga. Varoyi vese kusuwa-suwa chirongwa chauya kokai. Anouyawo, anouyawo, Shumba anouyawo. Heki heki kufarafara chirongwa chauya bhoiji. Anouyawo, anouyawo, anouyawo. Vemadivisi kusuwa-suwa chirongwa chauya kokai. Nouyawo, nouyawo. Vemadivisi kusuwa-suwa chirongwa chauya rongo. Asi chakareba here chimwe? O tende kudenga, tende kudenga, tende mude. Tende kudenga, tende kudenga, tende kudenga. O vanoroya nhasi makaura. O vanoroya nhasi mabondera. O kwindi kwindi kukwindi marira nyama yemunhu. O tenga reko tenga rakari nyama yemunhu. O tende kude. O tende kude. O vairoya kudai vachifamba usiku. O tende kude. O vanoroya zvitupa makazviwanepiko. O vanoroya zvitupa makazviwanepiko. O maona mutupo samanyanga. O maona mutupo samanyanga. O maona mutupo tamba here. O botizina aranyukamawo. O takawakira kamba kavo kekugara. O musana wenzo. O musana wenzo. O musana wenzo. O musana wenzo. O kakiri pedikeyi takasanyaura. O kakiri pedikeyi takapambanyura. O kakiri pedikeyi takapambanyura. O tende kude. O tende kude. O tende mudenga. O tende kude. O tende mudenga. O tende kude. O kwindi kwindi kukwindi marira nyama yemunhu. O tenga reko tende rakari nyama yemunhu. O vanoroya zvitupa makazvitora kupi. O tende kude. O tende kude. Vaifamba usiku. O tende kude. O tende kude. O tende kude. O tende kude. O tende mudenga. O tende mudenga. Tende mudenga. O tende mude. O tende kude. O tende kudenga. O tende kude. O tende kudenga. Dai Mwari wangu ndibatsireiwo baba vamire vakaoma baba. Dzinza rangu rondigara dare vanmire vakaomapo kwambo zvavo zvondigara dare vanmire vakaomapo. Dai Mwari wangu ndibatsireiwo zvitoma zvavo zvondisveta ropa. Mwari wangu ndibatsireiwo. Baba vamire vakaomapo. Vedzinza rangu ndondigara dare. Vanmire vakaoma baba. Ah, kudenga ndiyamureyo. Baba vanmire vakaomapo. Ah, kudenga ndiyamureyo mambo. Baba vanmire vakaoma. Kona kudoyo ndondidweta ropa. Vanmire vakaoma. Kona kudoyo ndondidweta ropa. Vanmire vakaoma. Baba Koita chikwambo chinondiyamwa ropa. Baba vanmire vakaoma. Ah, kudenga ndiyamureyo. Baba vanmire vakaoma. Ah, kudenga ndiyamureyo mambo. Vanmire vakaoma. mapostori, pane vanhu vanonamata. Ndazviona, handiti ka? Right, toda kuti tinamate chaizvo chaizvo. Tisina zvinhu zvasekuru Shumba. Anovharira mombe mudanga, abereka anovharira yani. Ndikaona bhuru rangu rikauya kudanga kwako ratero mhou kumba kwako, ndikauya ndichiti ndavingawo bhuru rangu iri, ungandinyime? Munhu akachenjera anoti atorai. Ndiwo unotondiperekedza kuti kupinda mudanga wotoisa tambo munyanga. Ndizvoka? Ehe. Wobva watayo wakasahwira. Wanga wadiwo wadipo ndochengetedza. Mombe yani? Imbondigadziriwo kamudanga mangu handiti? Ehe. Mukawirirana madi? Mawirirana anokusiyira. Ndizvoka? Saka kwete kufunga kuti sekuru Shumba vachakusiyira iwewe. Nokuti mawirirana. Ndakati inini handitengeke. Chinhu chichanditenga panapa mukaona ndakugara sabhuku vakanzi vanditenga inini vemuvhireji muno. Mukandiona ndine mukadzi wavo. Ndatengewa. Number 1 kusvika kunamba inokwanirana nevanhu ava 1 2 3 4 5 16. Nyorerewo manhamba ipapo kusvika panhamba 16. Mumatare tinopinda nemanhamba. Ndomapindira atinodi? Atinoita. Saka ini ndine chinongedza number 1. Ndichinongedza number 2. Ndinamaonda number 3. Nditi ka? Ehe. Kana ukandiuraya uchazviona hama yangu. Ndiuraya uchazviona chete chete. Uchazviona hama yangu. Kana ukandiuraya zviona chete chete. Uchazviona hama yangu. Uchazviona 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 chete chete. Uchazviona hama yangu. Zviona chete chete. Zviona chete chete. Zviona hama yangu. Zviona chete chete. Zviona hama yangu. Zviona chete chete. Zviona chete chete. Zviona hama yangu. Zviona hama yangu. Zviona hama yangu. Zviona chete chete. Zviona hama yangu. Zviona chete chete. Zviona hama yangu. Zviona chete chete. Right. Kune ane murume ari pana. Amira. Mukadzi ane murume amira. Ngauye apa. Madzimai ana baba vamira. Kana mimi mirai. Kana mimi maona baba vari apa nditi. Baba muchangotaurira amai kuti tipa namba ya? Yakati ndizvoka. Panongosumuka baba vachiti vakupinda namba yavo yashedzo. Amai mongoti ndizvoka. Baba kana Ona varoi ngavafe tione magariro tanya nekuroiwa. Iro tanya nekuroiwa. Iro tanya nekuroiwa. Iro varoi ngavafe. Iro tanya nekuroiwa. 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 Iro varoi ngavafe. Iro tanya nekuroiwa. Iro varoi ngavafe. Iro tanya nekuroiwa. Iro varoi matare anouya achimira patsvimbo sekutaura kwaitaura nasekuru paya paya handiti achi vazukuru magutsikana here nematare enyu? Kutenda. Pane pamanyepero? Hapana. Taurai nasekuru. Mazwi aripo pamusoro pevana ava vamire apa. Ndakaringa mukati pedare ravo hwembiridzo nhasi uno handina kuona mushonga wakaipa wavakabata. Vana vanotoda kuti vabatsirwe vasunungurwe mukati memusha wokwavo. Makuitawo nhamiro yavanoda kupinda vada kupfuura nepo vanoenda kunotambira mumusha uyu. Handina kuona mhosva paropa rake iye pachake mwana uyu raakabata kana mushonga wakaipa wawakabata. Asi mukoma wake anoti mukoma asara mupenyu anodiwa pamatare tigadzise nhau iri mukati memusha muropa rekwavo ingazosare vana ava vakunongedzana. Number 2. Vana baba Tanga iwe baba mukoma mukuru mukoma mudiki naamai muri kugutsikana nematare pamene pamuri kunyeperwa here kuvhundutsiwa kumanikidzwa kana kureverwa nhema pane kuvhundutsirana pane kutaurirana nhema kunyeperana kumanikidzana kubvuma anditi rakanaka dare ndizvo here chikomana mazwa aripo dare nedetembo riripo pamusoro pemusha wavana awa ndakambokambaira ndikapinda mukati memusha wavo ndikabvisa dzimwe mhuka dzaifamba kumusha wabambo amai inema mukoma handina kushanda mumusha mako ndakashanda ndizvo asi mune nhau nedare riripo. Ah, muchinda uyu muri kuona kuchenjeresa kana kungwarisa kwaakaita ndo kwamuri kuona kwaari kutonga nako kana kuti kuri kumutungamidza mberi. Munomunongedzereko uroyi? Mamunongedzerei uroyi? Uyu muchinda uyu mamunongedzerei uroyi uyu? Kana paine ari kuona chikwambo chemunhu uyu ngaende kunobata izvozvi, ndimupe 500 ndinomuperekedza ndini ndoripa iwa uripo wanza muchinda. Kuchenjera chete wakachenjeresa. Hautadze kutaura panoda kutaurwa unyarare. Chete uyu muchinda uyu nhanda madembera nyadati mwana wamagondesa muraka amanyika ana vhere mwana tabaya ana asinojena ana amanyuchi ana gakata vana vakudya kwatsuro vana vamunhambara. Muchinda uyu ane dare raainaro muupenyu ruda kuti rigadzirwe pamusoro perwendo rweupenyu zvinhu zvake zvitambanuke zvakanaka tizorega kuva nemambava muchinda wekuzonongedzwa zvinhu zvakaipa zvaakuitika panyama yani yako muchinda uri kundinzwa haisi mhosva yako mwana anoberekwa paari paanoberekwa anoberekwa aine chipo chake chaakabata mumaoko mani chimwe chacho tinokumbirirawo isusu vakabereka ndizvo ka baba ndiye murapi wevana ndakashanda ndikabvisa zvimwe zvinhu zvanga zvakaitwa mumusha nevakuru naiye bambo iyeye zvino kwaita mwana mwana iye handisi kumuona kuti akafa ndimukoma akafa munhu iyeye anga asingachayana nofuti nababa kana pandakafamba dare inini handina kumuona mudare mangu kuparara kwake kune zvimwe zvitaurwa nezvirehwarehwa kufa kwake hakuna kuita zvakanaka unoita kunge akadya kunge akadyiswa kunge akaitwa zvakaitwa ndokufa kwani zvino nokuda kwomunin'ina imi mupeta zvikombe maitambidzana zvikombe ka mikombe iyi ee kaka waimwa naye ka asi pakuparirawo kwababa baba anga asingachenese mwana uyu vakuru munoziva here naungu mukuru unoziva uyu kuti vanga vasingachenese mwana uyu vanga vasingamuchenese nhasi uno akaita zembe teto akaberekana nani uyu muchinda uyu akakumbirirwa kubva baba achiri mupenyu achitsanangura kuda kufa kwake achida kutsanangura akurwarisa rwarisa baba nezvamanga mamboedza kuita muchida kurapisa takamboitaura nhau iyi kumasure uko akadeedzawo vana vake akaedza kutaurawo achidai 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 ndoda kuti muite zvinhu izvi zvinhu izvi iwe wakarambawo nyaya yekunamata asi iwe pamwoyo pako ingopupurawo Ndaitoda kurapa kwacho. Saka baba haana kutora ava panzvimbo imwe chete, aida kuyerura mwoyo waanokumbirira kuti basa rizoitwa nani. Uyu manje baba manje uyo aramba akaona kuti panapa pakusara nyonga nyonga, ndokubva asiya ataurirawo padzinza rekwake kuropa rekwake kune chaimupa kurapa uyu spoon uyu. Ndo zita rake baba uyu. Ndobva ati Mosheni uyu. Chana changu ichi ndo zita rako iwe uyu. Ndiro. Ndobva akumbirira pamwana uyu. Ndobva raita sekunge dunhurirwa kana kuti mhanza. Munoti kudini imimi? Munhu anongodiwa diwa. Ndobva aita zvitoro zvake, akaita mari dzake, akatenga zviguruguru, akadini akadini. Madzimai owo akumavanzawo. Madzimai zvakanaka madembera mhondoro tateguru tiramba funda mutambo. Iwe mai machinda, iwe muchinda. Iwe ndiwapinda mudare iwe nemudzimai wako. Ndimi mandiudza here nhau iyi? Ah, kwete. Ndimi mandiudza here nhau iyi? Zvakanaka. Ko kana mandiudza nhau iwe, madzimai ako mamwe ese awakamboita vana nawo wakamboita musha nani? Nawo hapana aripo. Kune mumwe chete wauinaye manje. Idzo dzanzenza dzakungopembera kwadziri kuenda dzino nzenza wani? Wadzene. Inema here muchinda? Waitoitika futi uri vari mumusha. Zvino uyu angazvizive here kuti ndozvaitika uyu zvomba mako? Saka kune dare ratinoda kutambanudza rine mukoma akafa anga asingacheneswa nababa zvakanaka riri kuteverana nemukomana upi? Izvi zvekuita mari haana kubata mushonga rakanga riri mhanza ranga rakateerana naye asi mukoma wake uye waaipanana naye mupeta uya uya wekufa zvakakushamisa imi iye uye uye ane nhau ndonhau dzauri kuona muchinda imwe nguva apa pake apa panohwinya zvekuti ziso rinogona kutamba apa pako apa panohwinya zvekuti kana akanzwa kuti ndakuenda kunoita mari anotoziva kuti svondo rese rino iri nderekuti ndiite mari nhasi hauchisina gari moto hameno chaunofamba chimuchovha chaunacho ichi asi uri kuti ane nyama nyama hameno nyama iyi anenge achishambadza asi aimbofamba kane chi nechiguruguru hachisina zvinoda kuti zvitaurwe zvigadziriswe zvinhu izvozvo tikabvisa ichocho chinokurovesa hana ichiye chiye tikabvisa ichochocho uchamunzwa achikutaura kuti ndakarapiwa tichigadzisa dare ripi aiwo kana vakunongedza muchinda iwe ramba uchiita zvauri kuita taurisa chaizvo ndingachandombokuchira iwe kana wakaromba wakaromba teburu eh, kana wakaromba wakaromba ndokutaura Ko kwamambo ka ndokuri kutaurwa kunzi tarema dai manyatsopatumbura wozi tiri kunzi tarema kwamambo. Kana kwamambo vachiti warema iwo ngavauye vese nemimi vanotungamira tibvise vakarema. Aiwa zviri kutaurwa muno muvillage muno. Ah, ndati ngavauye kavabate. Ngavauye vabate ka. Ndovabhadhara muchinda handiti? Indokuvanzira ichiya hauna pfuma here muchinda? Ah, yezera rekuti ndidye ndichiguta iripo. Hauna ng'ombe here imwe chete? Dziriko. Haugoni kundipa here iwe? Ndokusiira chii iwewe? Tanga ririko. Machira aya ndinoawana kupi ndikakusiya iwe? Ndofanira kukubata kana wakaromba. Ona manje nhaukwa dzakuremera. Dzakuremera mwana. Inoita sei? Hana iri kuita sei? Aiwa akavaudza hama dzako ava. Hauvhundutsiriwa, hana chamuvhundutsira, hana yake inongotanga kudi kurova apa pamusana pako apa imwe nguva unotoita kunge une chinhu chako chinongoita kunge chakati unotadza kuremerwa apa pamusana pako. Wanzwa muchinda? Mhosva manje toda kuitonongora pane uye watati tikumbire kuna baba vake apinde mumatare ndizvoka tizokwanisa kuchenura mwana uyu kuti mwana uyu ave munhu akanaka paanofamba pavanhu haana chakaipa chinenge chichionekwa papi ipapo wandinzwa mukomana amene ndikukuchichidzirawo ndikukunyeperawo ini ndikukuvhundutsira ndimo ndimo ka zvakanaka madembera munduru tateguru ichi chimwana ichi chida kuti chibatsirwa ndinambotaura nezvacho nemumusha handiti ka pane vamwe vakadzi vakushereketa usiku mwana wavo uyu munhu wani iyeyu uyu iwe uri kundinzwa vari kukudiiko usiku vano aiwa taura ka vakunzwe kuti ichokwadi here kana ndikunyepa ndambotaura nemwana uyu mudare hazvina basa izvi tozvigadzira togeza todini zvopera handiti ndizvo zvakanaka tekerei muende mangwana touya toparura dare remukati memusha wokwenyu musha unake ndizvoka varoverei mururu ane nhamba iri kutera yapano muchinda yapano uyu ane mabhojera uyu pane muchinda ane mabhojera yapano muchinda Nando Pate! Muiri kupisa musha. Uri pano? Hey, nyararai mani. Matare enyu. Zvakanaka, teerera! Vari kuda kutaura ka tine chikumbiro mumbosuduruka musatikanganise. Mchinda ndoda kuti unzwe kuti ndiri kutaura, wanzwa mchinda? Ndoda kuti undizive. Wakambondiona? Takambosangana mumatare. Mudzimai wako uyu paari ndiye wandoda kutanga nani? Ndoda kuzopinda newe ndine dzimwe nhau dzandoda kuti nditaure newe mumatare. Wandiza mwana? Nditenda. Mwana uyu murwere uyu. Nyama dzako chaidzo chaidzo chimiro chako chaicho chemuviri wemudzimai wako hachisiricho. Ukaenda naye kuchipatara achabatwa chimwe chirwere chaachatonzi o mabwa enda uchinomedza uchinwa, asi ropa handina kuriona pamudzimai wani wako. Imwe nguva angaite munhu anoda kuti kana achida kusumuka kana kufamba kudai unogona kurwa nedzungu amai rinokutuma kumbogara pasi, ndinogona kudonha wombogara pai. Nguva iyoyo maziso ake haachaona, tsinga dzemaziso ako idzi dzinenge dzakuita sei? Taura wega. Dzakurira. Chii chakonzera kudaro mwanangu? Ndikaona mudumbu mako muchiita songe muri kubumba, asi chiri kubumba muchikuita kunge ropa. Dzimwe dzenguva chinoda kuenda kunge chinoda kuenda padivi, zvekuti tikabata kudai padivi pacho tonzwa kunge pakadi pakazvimba. Ndizvo. Asi iwe muchinda bambo akafa iwe. Ndizvozvo. Asati ha, uya uite matare iwewe. Vana mwana mwana ari pano. Ngawe. Mira, ngawe kuno mwana. Munamata sei imi muchitiza munoti chinamato chiripo munochiita munotiza sei matare muchitinamata munochenderana vanhu munokumbura muridzira mukuru mumakachena ndofundisika ati vanhu ava vanhu vongovararisa mvura vanhu ava unongorarisa vanhu mvura musi kufundisa vana here hamusi kutungamirira vana here chinamato chakanaka muchinda hachina kushata ndizvoka asi takakusheedza tichiita mukomberano wezvinhu zviri mukati memusha tinenge tichida kuti tigadzise zviri mukati memusha kuti zvipere handizvo muchinda zvinotaurirai muone zvinhu zvakaita mukati memusha munangoramba muchingoti vaprofita vauya vachingoita pfungwa vanamati vachingouya vachingodya mbudzi mumusha vachingodya huku mumusha vachingomwa mhamba dzenyu dzenenge dzadhikitiwa nezvinhu zvikwambo vachimwa zvinhu zvavo vachidya zvinhu zvakadai izvi muchiti tinonamata chete muchitadza kuti mugadzise musha mubvisise zvinhu zvakadai izvi zvakanaka here izvo eh, pinda munin'ina wako arumu titaure matare tigadzise musha tichenese musha Famba kutaure. Chekutanga semhuri imi ana baba. Hey, nhai mana amai, madii kumbosuduruka? Pane kureverana nhema kuvhundutsirana kana kumanikidzana? Hapana. Mukoma zvandiri kutaura idi. Ko iwe wakadzoka kuhondo zvadii? Wakambokuenda. Wakadzoka zvadii? Ingapera hondo. Saka pamusha wenyu imi makaenda kuhondo ndiwo wasara mupenyu. Varipo vamwe. Mukoma akafa. Nditeerere zvakanaka. Nhau dziri pane vana ava. Mumusha wevanhu ava ndakambopinda. Kumusha nemubango rabambo wani wavo ndikashanda nemurangaridzo unonditaurira kuti mune nyanga yakabviswa imomo. Unozviziva here muchini? Unozviziva. Ndizvo here wakoma? Ndizvozvo. Ndakakutsvagai ndaikudai nekuti dare ranga risina kupera panguva ipi? Raitoda imimi zvino imi nechinamato chenyu makati ngatidii? Ngatigare takadaro ngatizvisiyei. Nhasi zvaane muhomba nekudyarwa kwakaipa mukati memusha nekuti kana vaprofita tichitsanangurira vana tese chatiri kuita pano nezvandiri kutotaura pano chiprofita ndizvoka eh, hakusi kukandidza handisi kushandisa hakata ndiri kutsanangura tsananguro pana amwiswa chinhu here apa pana abatiswa tsvimbo apa zvandiri kutaura muri kungobvuma ndichitaura ka muchitoyeuka zvimwe ka zvamaa makanganwa ndichiyekuchidzirai zvakanaka madendera mhondoro tateguru ndinambopinda mutamo ipere dzetumbuka ndopamakashaisha ipo paye pandanganga ndiri muno ndichikudai hamuna kukwanisa kuuya takasiya dare rakarembera mukati memusha wenyu raida imimi munge muripo takapatsanurirana izvo zvitisingataurirane zvatiri kutaura panapa tichichenurana mune dzimwe nhambwe nedzimwe nzvimbo handiti chinorebesa matare kuti tinonoka kubuda mumatare uyu murwere uyu murwere uyu murwere uyu murwere anobvunza vanoda kunzwisisa chiri kumunetsa handitika dambudziko ramira mukati memusha kwenyu vanangu ndaona maita chikara chiri kufamba mumusha chikara chiri kufamba mumusha ichi chine nhaurwa dzandaida kuti pandakakushedzai dzandaida kutsanangura ndipatsanure dziri pamusoro pamaringe nani newe muchinda kuburikidza kuziso rabambo vani munova mumusha mandakambopinda ndikabvisa nyanga ipi pandaikudai ndaida kuti ndikuzivisei kuti vanangu pakuita kwakaitwa nababa mumusha muzviito zvaaiita baba mumusha kana mainyeperana kunamata namata baba achidaro hapana kunamatika kwaitika apa pane zvinhu zviripo papi zvateerana newe nhasi wanzwa baba vaprofita vanombokutsanangurirawo munyama nejambo vari kunongedzwa zvinhu zvakaipa iyi nhasi watungamirirawo vanhu unotombovaunganidza zvavakaita izvi nechido chekuti unenge uine zvaunoda kuvazivisa kana kuvataura navo kwete zvechinamato zvamunoita makawanda izvi muri vadari kwete zvenyika chaizvo watungamirira vanhu vamwe vacho vanototi basa iroro wakaripinda nemushonga anga unotori nembiya dzimwe dzawaigeza nemachira mamwe awaipukutisa zvinhu zvako kuti zvifambe zvakanaka uchida kupapindawo pauri papi asi chitsvambe manje chiri kubva kumubambo wani aiwa chinhu ichocho chinotenderera muchinda chinombouya kwako ndataura matara ayo iwo musati mapinda matara ndakati maziso evanhu vemumusha menyu ndati kudini zvavo ndinyorereiwo zita dambudziko dare remwana uyu mwana uyu pakaita makore maviri aya achiona handisirini ndosiya basa ndinobuda ndoparura ndoenda iyeyu mwana ari apo zviitiko zviri kuitika kumaziso ake ndazvitaura ndanyepa here ndiko kunyepera izera here rekuti munhu aite bofu iri vamwe vese ava varipo pana ana baba vakubvisa ino zvawakabata izvi zvawakaisa izvi ukabvisa ukavhara rimwe ziso kudai ukavhara iri unotoona kuti iri harichaona iri rimwe chete harichadini ndo dambudziko rigere mukati memusha wako asi zviri kukonzerwa nechikara chakaberekana chiri kutakurana newe pari kufamba vanhu vari kufamba manje vaprofita vakaonera pedyo apa vanokuita muroyi Wanzwa muchinda? Chii chiri kukonzera kudaro kuti uitwe muroyi? Pawakanamata hauna kuchinja zita remusha, hauna kuchinja mutupo. Handiti ka? Ndo zvakasaka kuti dare roro rambe riinewe. Kumukoma wako uyu, ah, tinga tinga uyu ndiye angadai akafa uyu. Mazuva apera. Tingangotaurewo hedu. Tingaonawo kuipa, tingaona kusviba. Arije usiku. Ndizvoka? Anga atoenda uyu. Ari kudzokorora kuda kuenda fu. Tsananguro dzake anadzo handitaure kana achida kudzipupura anodzipupura yani egani mwaka uno wemvura uyu kuri kunzi kune gomba riri kucherwa iye zvino riri mumabvibvira umu riri kufamba amai kudenga kuri kuita makore kunogona kuita mupanya manya. Ndo dare rani? Vanonamata naye vanoriziva dare. Vanonamata naye dare vanoridini? Zvino pakuonekwa manje muchinda muchiringiro ringiro musha unenge uchionekwa wakasviba ndewani? Vanhu vakasvika vakati musha unoyu wakasviba uno. Imi munotanga kufunga kuti muridzi wechinhu ndiani? Ndiye muridzi wemusha. Saka imimi munogona kugashira pfuma baba akafa aine ng'ombe akasiya imbwa neng'ombe munogovana pfuma yeng'ombe ndodzamunotenda kuti ndeyangu iyi handiti kana yambwa munoti haisiyani ndizvo here ana baba zvamunoita ndiri kungotsinhira zvatanga tichitaura kana ndataura zvatisina mbobvira tataura matara mumota hazvisiri ndiri kungotsinhira chete handiti ka ndakupa mufananidzo baba handiti ukasvikira pawataura ukati ini nanotema mombe yangu mumusha ini yandakasiirwa nababa ndineti ndeyani kureva kuti mufananidzo wezviri kunetsa mumusha vase vanofamba vanopedzisira vakukunongedza kana kuti vakukutondeka ndikutsvaga kuti uri pahakata here dzauinadzo iwe pawamboenda pawanobata mushonga wakati inini ndinoda kumboita mushonga ndiite chiremerera mudare ehe ndiite chiremerera chokuita mudare kana mutungamiriri wechinamato ah, zvinondirambira muchinda handigone kukuparanga ndove yausina kuita iwewe asi chiri kukunongedzesa ndove manje ndechekuti patinenge tichiti uyai kumatare tibvisirei zvinhu izvi nguva isati yamboshata sezvaita izvi hamubvume munotenda zvinamato zvani munozoti manyatsoudzwa manje zvaitika zvakudini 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 ndopamunotanga kudzoka kumasure kuti ah, nekuda kwekuti zvadai regai tichiendawo pachi vana vanenge vakukusverurudzai nekuti havazive chiri kupi Mazviona? Dare rekuti pakaipa pamusha raka pamusha paroda kushandwa ndepako muchinda. Ndo chokwadi tisingatendererane. Pamira mhungu. Nzeve. Mhungu iyi ndiri kuiona ine mavara. Amai imbotaura ndataura kare. Muri kuona zvakaita ichi? Ndo zvakaita mhungu yandiri kuona papi. Ndiyo inoenda, ndiyo inokuita izvi. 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 Muri zvirema mese. Ndiyo inokuita izvi. Ndizvozvo. Ndine zvimwe zvandisingagoni kutaura. Wanzwa muchinda? Ndine zvimwe zvandisingagoni kutaura. Asi ndichitaura kutaura kwandiri kuitawo. Paminamato nemiitiro yese yamuri kuita. Kuda murume wamunoti mukuru kudzinza renyu wamunoti wedzinza renyu mukuru. Ngauye panapa. Muno kana muri muno munoti kune mukoma wenyu. Leku. Musiyei, musiyei. Amena runzi fresh. Kuleza. Anzwa. Freza. Baba, murudiwa. Chigaro kune chigaro ichi. Kune chigaro iri pedyo. Tora mubata. Ndichaita teererai. Dare renyu iri ndakombera ndataura ndine chinhu chandimisa kuti nditaure ndichienda kumberi chandiri kudira ava vana baba imi ana baba itai ana baba vane mano kuchena bvudzi kudai hazvirevi kuti makachenjera hamuna kungwara pana akakuchengetai handiti pana akakuchengetai ndizvo ndikakubvunzai akakuchengetai munogona kumutaura Akachengetwa nani? Hamuna zvamuri kuziva, hamuna kuchengetwa nababa venyu imi. Baba venyu havakuchenesei musoro kudai. Vana venyu vari kuramba kuchena musoro, vamwe vari kungofa tiri pwere kudai. Tiri pwere kudai, asi tiri kufira mumaoko maamai nani? Nababa. Ikorona yeupenyu iyi kuna musika vanhu kumberi kwemadzitateguru atinopira kuna musika vanhu. Musangoite nharo nezvinhu zvatinenge tichigadzisa tichitaura mumusha. Baba iva baba ane mongo wekuti kana akataura mwana anomuteerera. Zvino iwe ukasateerera baba pakutanga kana ukatsura mwana wako anotaura kuti handina zvandironza hauna kuteerera wewe. Ndizvoka? Ndine dare randiri kuona rine mbiya iri kuvhurwa pano asi yakabatwa nemwana musikana wemumusha menyu wamunoti hanzvadzi imimi musha menyu yambondimisa kuti nditaure ndichataura zvangu zvandoda kutaura asi ndinoda kumboti ndivhure mbiya iyoyo yanditarisa ehe mune musikana ari mumusha menyu munomuti hanzvadzi munhu iyeye akatyoromora mhosva pakaita ngozi mumusha muri kundinzwa muri kundibata zvakanaka ngozi iyoyo kana makaungana kuti mugadzirise kuti tinoda kumboti tisheedze mwana wayo titaurirane zvotozikamwa nevanin'ina zvotozikamwa kana mumusha munozviziva asi nhasi hapana anobvuma kuti nhasi unotigadzise ngozi iyoyo muna hanzvadzi yenyu imi ngatinyararei kuna hanzvadzi yevanhu avo vakapara mhosva muchinda kune ngozi mumusha menyu munozviziva here imimi Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga.